Hi guys, welcome back again to our channel. For now tadzoka nenyaya dzisina kunaka dzisina mumira mushe. Pane hama dzakakwira bhazi rinonzi Proliner. Please checka hama dzenyu muone kuti dziri right here, because pane bhazi rinonzi Proliner rakaita accident nezuro, of which rakaita accident yacho kuna Limpopo, along Limpopo road. Ikoko rada kunosvika kuna kuboard. Saka guys, nyaya iripo ndekuti ririkudzi rakabonderana negonyeti. Saka as you all know, kana mukatarisa mapictures mukaona mega iro bhazi racho rakaita iya inonzi serious accident. Hatizivi zvedu kuti vanhu vangani vakakuvara nevanhu vasisipo vakashaya. Saka ndachingokupira kuti pane vane hama dzakakwira bhazi rinonzi Proliner vanocheka hama dzavo vazame kufona vaona kuti nyaya yacho yakamira sei, of which vamwe vanhu vanga vachichema vachiti pamwe maybe mhepo dzisina kunaka, waiziti mazuva ano mabhazi akungobheuka chichi. Vamwe vari kudedzera kuti aiwa madhiraivha ndo vari kumhanyisa mabhazi aya achimhanyisa mari, inongoziva mega kuti akwenza muna towards December. Saka guys, I don't know kuti munoti kudi kana makatarisa mapictures, because kana ndakatarisa inenge yakaita iya inonzi head on collision. Hatisi kunyatsoziva zvedu kuti vangani vanhu vashaya nevanhu vaendeswa kuchipatara vangani, asi tichazokuupdata nekuenda kwenguva. Asi please, kana muchiziva kuti pane vanhu vakakwira mabhazi vafonerei. Saka tinongoti kuna driver vemabhazi, please slow down, musamhanyise mabhazi, because upenyu hwavanhu is more important pane zvimwe zvese izvi. Mabhazi tiri kuaona, asi upenyu hwevanhu, once munhu akashaya inenge it's a loss kune vamwe vanhu. So please guys, don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much. See full videos zvese izvi zvatiri kukuratidzai muone kuti mauwambi murambi. Thank you so much guys. So please guys, check on your relatives. Please check on your relatives. Check on your relatives guys, muone kuti vari safe here kwavari, nekuti ngozi yakaitika yanga iritori serious. Kana mukatarisa muri kuona pamapictures kuti it's a serious accident. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.